chibuda waenda mombe wazwere. Au ungagara na step magare ukazina sindafa iwo. Nditokutsaurira. Sekuru. Sekuru abifu. Makati kuti munotamba. Ndinotamba muri like. Wonde tiri nani? Handitika. Haundi question ba uzvizwa. Iyi handaziya mangwi. Cousin yangu. Ndakura mpana. Ari kukura. Zvakaoma. Handiti. Munotamba ere muzai? Zvino ndozviripo. Atamba abuda aende kwamutare nebhora. Alright. Azipeni yacho inobanika. Hakubanika inobanika. Inyaya yekungoti refu unonga achida kungoonekwa zadi. Ronaldo anokuza. Kana zadai pena. Ronaldo unoda kuonekwa wabude mu18 area. Basa TV nasitombooneke. Ndokubatsira TV. Handiti. Kana dai Mbappe ndatobetsera. Muzukuru. Sekuru. Ndotombonotenga zvemazebe apa patara apo pashopu yamukwechena. Wombera. Engako. Kusatenga apa baba. Tenga mperi mashopu ari mperi aya aka expire. Kwana mukwechena ndoko. Iri bo muzukuru. Nani mai? Ronaldo. Mumba mwiti. Ambesiri kuchikweli. Mumba mwiti. Mumba muri suspicious. Mai ndatenga. Unomadoere mai. Magara ndati enda otenge mashopu ari mberi iyo. Muwedzere mari. Aya aiti baya chenda nekuchigai. Wazwa. Unotata asi pamari yana mhai pachenje ndakasiya. Ukasvika ipopo nemagwera ndakasiya bvo guys. Chienda uzvizwa. Uya kunoko iwo buya. Ire ungati madire kuba ndo unganonokera dare. Tora pisku. Imari. Ye mama brera. Kuza muri kuchicha muri bana. Mama brera kamwa. Majere fa. Ndikudzinga magara kunaya. Hauna Ayo. Mira bule. Bule ndoku. Bule mwanangu. Mwanangu unakwaza. Bule. Ndoza noti chimira zvendi kukurana kudiniko. Bule kani. Chimupa something. Aiwa chimira akupe something. Ndazvizwa chitora phone yaiphone. Chimuchinde chisi mkamende muramba makagara pa kudini. Uya mwanangu.